Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinoda kutenda urukuro yedu yanhasi musoro wenyaya unoti shumba yerudzi rwaJudha. Yes, shumba yerudzi rwaJudha. Right. Vateereri, tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa. Saka pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvirimo zvinoda kuti tsanangurwei kuitira kuti tigone kunyatsowana mutanda wenyaya kuti zvii zvatiri kudzidza mubhuku razvakazarurwa. Saka tata pana zvakazarurwa chapter 5 mukomo. Ndo pari kubva mashoko anova musoro wechidzidzo chedu. Saka ndokumbira kuti torai bhaibheri tibva tatongopinda muchidzidzo chedu. Munoverenga pana zvakazarurwa chapter 5 vhesi ya4 mosvika pa7. Zvakazarurwa 5 verse 4. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mariri. Zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema hako, tarira shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu zvina napakati pavakuru gwayana rimire rakaita serakabayiwa, rine nyanga nomwe nameso manomwe, iri mweya minomwe yaMwari, yakatumwa kunyika yose. Muchidzidzo chakamboitwa kumashure chaiti Johana akachemei. Johana aratidzwa pachigaro chaMwari kudenga. Aona zvaivepo zvisikwa zvaivepo ne24 elders. Panonzi pachigaro papaina Mwari panga pakabatwa bhuku rakanamwa nezvisimbiso zvinomwe. Saka Johana akabva aziva nyaya yemabhuku aiziva. Akati ndo mabhuku anenge aine nhoroondo dzekuponeswa kwevana. Saka ndobva pashayikwa kuti bhuku rivhura. Saka Johana ari kuchema paya kwashayikwa anovhura. Ndo pabva pabuda zvamaverenga kuti one of the 24 elders akabva ati kuna Johani, chirega kuchema nekuti shumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, akakunda kuti azarure bhuku. Saka audzwa kudaro, Johani aifunga kuti achabva aona shumba yacho. Saka yanzi pandakatendeuka kuti aone kunzi shumba yerudzi rwaJudha, akabva aona gwayana serakabayiwa. Saka tisataenda kure pastor, toda kuti vateereri vabva vaziva kuti iri kunzi shumba yerudzi rwaJudha ndiKristu. Ndiye ari kunobuda kunze gwayana kapa. Ndiye ari kunobuda kunze gwayana. Saka chidzidzo chedu chinoda kunoongorora kuti mashoko iwaye kuti rudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, shumba, ari kubva kupi uye anoshandiswa zvaita sei.
pana Kristu. Alright. But ari kutorehwa ndiKristu. Vateereri, shumba yerudzi rwaJudha yakataurwa kuna Johana achizocheuka ndobva ona riri gwayana serakabayiwa ndiKristu. Ndiye akakunda kuti abhedhenure nhoroondo dzekuponeswa kwedu panyika panapa. Saka toda kuteedza tichiona kuti mavara aya awanikwa kupi, zvii zvatingadzidze. Pane varume vataurwa pamaverenga ndianani? David naJudha hani mazona. Saka pakudzidzwa kwebhaibheri mukoma, izvozviya zvakatokosha. Pakanzi shumba yerudzi rwaJudha, mudzidzo webhaibheri anofanira kuti Judha zvadii, because shumba dziri normal ndedzekusango. Unobvaona kuti zvirawe izvi yonzi yerudzi rwaJudha, pobva panzi mudzi waDhavhidhi. Saka muchidzidzo chino tichanoongorora Judha wacho, toenda pana David wacho, tichiona kuti zviri kufamba sei. Saka tiri kuenderera mberi muchidzidzo chedu shumba yerudzi rwaJudha. Iye zvino izvi Pastor Rhodes vachativerengera pana Isaiah 11 verse 1 na 2 neverse 10. Isaiah 11 verse 1. Zvino pahunde yaJese pachabuda bukira, davi rinobuda pamidzi yake richabereka zvibereko. Mweya waJehovha uchagara pamusoro pake, mweya wenjiri nokungwara, mweya wamano nesimba, mweya wokuziva nokutya Jehovha. Verse 10. Nezuva iro mudzi waJese, iwo umirepo somureza wavanhu, uchatsvakwa namarudzi avanhu, nzvimbo yake yokuzorora ichava nembiri. Ndimai mukoma iri kuburitsa mashoko aya hanzi mudzi waDhavhidhi ataverenga kuna zvakazarurwa. Chaive chiprofita chiri kufanonongedzera mambo aizouya kwaJudha. But ari kunoti siyanei nemadzimambo anga atonga ana Hezekia nanani. But manzwere matsanangurwa aanzi achauya nawo. Hanzi pahunde yaJese pachabuda mambo yeye akarurama. Hunde chi? Hunde tiri kutaura kamuti ka trangi yemuti. Thank you. Not kubatsire vechidi. Saka pari kunzi pahunde yaJese kuti pafamily yaJese aive baba waDhavhidhi, kana chiri chitrangi chacho pachazoita branch, bazi rinotungira ipapo. Vada kuedza kureva tichibva mumhuri imomo kuchaya mambo achabuda mumhuri iyoyo anenge aine kururama. But kana maverenga verse 10 ingoitarisai muchiripo here, Isaiah 11 verse 10 yanzi pamudzi. Saka muri kuisa right. But verse 10 yaIsaiah 11 yabva yazoti pamudzi waJese. Pekutanga yati pahunde yaJese ndobva yazoti pamudzi. Muri kuona kuti kudii pamavara aya? Kana uri muti ka kune mudzi pasi, right, koita hunde yacho ka, koita hunde, kozoita mapazi anotungira manyoya, right. Saka kana zviri kunzi anobvira pabukira pabazi, kureva kuti chatanga muti ka, muti pozoya bazi. But kana akunzi anobva nekumudzi, ari kunzi ndiye mudzi, kureva kuti muti unotozovepo paita mudzi. Saka mambo ari kutaurwa naIsaiah anova Kristu atiri kudzidza, vari kuburitsa kuti David naJese vasati vapo, mudzi wacho Kristu aiveko. Pobuda futi kuti Jese iye hunde aripo, Kristu aizouya shure kwacho. Saka pari kunoburitswa eternity yaKristu. Pari kuprofitwa kunzi mambo yemutarisirei mberi achauya achibva mumba maJese. But verse 10 yobva yati futi Jese asati apo, iye mambo ndiye aive mudzi waJese. Alright, kureva kuti mambo uyu akanga ariko, right, vana Jese nana David vasati vaako, right, asi anozoonekwa vana Jese nana David vasisi vatofa, anozoonekwa. Saka pari kubva pabuda kuti iyoyo description yega yekuti unonzwa kunzi pane hunde, but wonzi mudzi wacho ndo branch. Zvinobva zvakuratidza kuti pada kuratidzwa kuti ndo chakatanga ende chiriko kumberi futi. Handei tichiona mavara ekuti shumba.
Okay. achibatanzwa nekuti Judha. Zviri papi mubhaibheri pana Genesis 49 mukoma. Saka apa patojeka here pekuti anouya before David na Jesse. Ozoonekwa after papajekesei kana kuti muchazopatsanangura. Imbotsanangurai pamwe ndinogona kuzoka muri kuona unogona kudaro muine mwe matsananguriro amaita pekutanga kuti ari kunzi shumba yaJudha ndiJesu. Pakunzwisisa kwevatendi nevadzidzi vebhaibheri vanoziva kuti Jesu akanga ariko vanhu vasati vapo. Saka zveshuwa aiveko vana Jese naDavid vasiko. Zvino anoqualify kuti anzi mudzi. Then mukachitarisa manje pakuzoonekwa kwake panyama anouya vana David vanguri vafa. Saka ndoburitsa kuti rakuita unge branch riri kubva apa. Thank you for ndofunga zviri kubatika vateereri. Tauda kuona pamavara ekuti shumba naJudha pana Genesis 49 verse 9 to 10. Genesis 49 verse ya 9. Judha mwana weshumba, iwe mwanakomana wangu, wakwira uchibva pane zvakaurawa, wakakotama, wakanyanga seshumbakadzi. Ndianiko uchamumutsa? Tsvimbo youshe haingabvi kuna Judha, kana mudonzvo womubati pakati petsoka dzake. Kusvikira Shiro auya, ndudzi dzose dzevanhu dzichamuyerera iye. Kuprofita kwanga kuri kuitwa naJacob kuvana vake akupa makomborero pana Judha abva amufananidza neshumba. Madescribirwo aita shumba yacho iri kukunda ichibvambura zvinhu kuratidza toti kudiko utungamiri, kukunda ukuru hwayo katiti ukuru. Shumba yagara painenge yadzova, dzimwe inotonzi ndiye mambo musango. Ndiye mambo musango. Saka muchaona kuti Jesu paanenge achinzi shumba yerudzi rwaJudha, mataura varanda anchida, pari kunoburitswa umambo kwaJudha. Pari kunoburitswa umambo kwaJudha, asi huri umambo huri kunosiyana neumwe hwese. Pabatikaka paDavid taita pehunde yaJeseya nepapapa ngatichibatanidzai Judha naDavid pana Matthew 1 verse 2 to 6. Matthew chapter 1 verse ya 1 verse ya 2. Yes. Abraham akabereka Isaka, Isaka akabereka Jacobo, Jacobo akabereka Judha navanun'una vake, Judha akabereka Faresi naZara kumukadzi wake Tamari. Faresi akabereka Esrom, Esrom akabereka Aram, Aram akabereka Aminadab, Aminadab akabereka Nason, Nason akabereka Sarimon, Sarimon akabereka Boaz kumukadzi wake Rahabi, Boaz akabereka Obed kumukadzi wake Ruth, Obed akabereka Jese, Jese akabereka mambo David, David akabereka Solomon. Zvaita ndozvada maonere kuti panzi shumba yerudzi rwaJudha bukira raDavid. Judha naDavid ukama huripo ndehwekuti vaive veimba imwe chete. Pajeka kamukoma idzinza rimwe chete. Saka takuda kuchiona isusu kuti Judha naDavid vataurwa kunzi idzinza rimwe chete, zvii zvatingadzidze tozvibatanidza pana Kristu. Saka ngatitangei naJudha mukoma. Judha ukaverenga kuna Genesis 29 aive mwana wechi4 waJacob. Wekutanga inzani firstborn yaJacob ndiRubeni. Ndakutaimirai ndiRubeni. Saka Rubeni akabva ateererwa naSimeoni, ndobva kwazouya Revhi, ndobva kwauya Judha. Saka toda kuti tibatsirike mukoma ndepekuti Judha fourth born inozotaurwa nezvaya achinongedzera Kristu sei, yeti taizwa kuti kukomborera neutungamiri zvinouya padangwe. Saka Judha aive wechi4 handitika. Saka toda kuti tiverenge
pana Genesis 34 vhesi ya 30 to 31. Toda kutanga nekuona vakomana 2 second born ne-third born, Right. Simeoni naRevi. Tozoya kuna Ruben, tozoya kuna Judah. Genesis 34 verse 30 na 31. Genesis 34 vhesi ya 30. Ipapo Jakobho akati kuna Simeoni naRevi, manditorera mufaro zvamandinhuhwisa pakati pavanhu vanogara munyika ino, pakati pavaKenani navaPerezi. Ini zvandina vanhu vashoma vachandiunganira vakandiuraya. Ndichaparadzwa ini naveimba yangu. Ivo vakati, iye wagoitireiko nehanzvadzi yedu sezvinoitwa nechifeve? Tiri kutarisa unhu hwevakomana ava, Ruben, Simeoni, Levi naJudha. Uyu ndiSimeoni naLevi venge vaponda varume vekuShekemu. Baba akuedza kutaura navo kuti maitirei chinhu chakadai. Chii chamunoona about character yevakomana? Vanhu vaiva vasingamboratidzi kutirimuka kuti takanganisa. Havasi kuzvona. Havatomboratidzi apa vari kutaura nababa kana kuti sorry baba, takanganisa. Ndativaonei vakomana vari 2 handei kufirst born. Genesis 37 verse 20 to 22. Genesis 37 vhesi ya 20. Ndepaya paya pakatengeswa Joseph mukoma. Alright. Toda kuona Ruben first born, pati yaakaplaya. Okay. Yes. Vhesi ya 20. Uyai zvino timuuraye, timukandire mune rimwe ramakomba awo, tigoti wadyiwa nechikara, tigoona kuti kurota kwake kuchazoitwa seiko. Rubheni akazvinzwa, akamurwira mumaoko avo akati, ngatirege kumuuraya. Rubheni akati kwavari, musadurura ropa, mumukandirei mugomba iri riri musango, asi regai kutambanudza maoko enyu kwaari kuti amurwire pamaoko avo agomudzosera kuna baba vake. Ruben first born ngoma ari kutadza kuratidza unge dangwe. Vafana vati ngatiurayei Joseph. Right. Iye ambonyepera umiramira zvikanzi no, ngatiregei kumuuraya, ngatimukandei mugomba. Plani yaive nayo yaive kuti vafana akambowatuma kuti endai munodzora mombe, ozosara achiburitsa mufana omuti chitizi. Efana kuti zi First born kungodzwa kuti no, zvamuri kutaura izvo hazviite vafana. Hazviite, zvatopera ka, ndiwe mutungamiri, ndiwe mukuru. Saka kwandiri pari kubuda kunge ari wiki sefirst born hazvisi kunyatsa kubuda kuti zvii zvaangadai aita. Toda kuzosikotarisa Judha. Apa tangoona kaglimpse kevakomana 3 so far. Simeon, Levi, Ruben. Ingotsanangurai nezvavo timbonzwa rwiyo. kuti Rubheni dangwe aratidza kuti ari wiki. Right. Asi munhu uye angapuwe basa reumambo, iye kutonga kwake achiita zvakangoneterera. Right. Hanyatsomiri sezvinofanira kuita mutungamiri. Yes. Simeoni naRevhiwo chero vakanganisa havadzoreke. Right. Saka munhu akadaro mukamuita mambo asingadzoreke, panoita dambudziko. Thank you. Tiri pachidzidzo shumbe yerudzi rwaJudha. Toda kuedza kuona kuti Judha ari 4th born, sei akazopiwa utungamiri uhu nehunenge udangwe, kuva iye umambo sei hwakanzi hubve mufamily ye4th born. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese, kana ndava mudima apo ndinochema. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu,
benzi nomusimbira shamwari yeidi ndinomuda kupinda vanhu vese pasi Jesu nunuri wangu murirwio rwangu handina imwe hama inopinda imi muri rufaro rwangu mupasire rima ndofara nemikwazo mudangaro renyu Jesu nunuri wangu murirwio rwangu handina imwe hama inopinda imi Jesu nunuri wangu murirwio rwangu handina imwe hama inopinda imi Jesu nunuri wangu murirwio rwangu handina imwe hama inopinda imi handina imwe hama inopinda imi handina imwe hama inopinda imi. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu shumba yerudzi rwaJudha. Musoro wechidzidzo chedu wabva mubhuku razvakazarwa pana zvakazarwa chapter 5 vhesi ya 4 to 7. ndiJohana anga achichema pashayikwa angavhure bhuku ranga rakabatwa naMwari pachigaro chavo kusvikira Johana audzwa kunzi usacheme, shumba yerudzi rwaJudha yakakunda kuti izarure bhuku iroro. Paakacheuka akabvaona riri gwayana, ndo rakabva raenda rikanotora bhuku rikarizarura. Ari kunzi shumba yerudzi rwaJudha ndiani pastor? Yajekeswa mupaseji iyoyo because Johana roti paaitsvaga kuti aone kuti shumba yacho ishumba yakaita sei, pakabva panze akaona gwayana rakabayiwa pakare. Saka ndopabva panyatsobuda zviri clear kuti ari kutaurwa ndiKristu. Right. Toda kutenda ipapapo. Saka tanga tafamba mukoma taona kuti matitles aya ari kubva kupi. Tanga takuona mazita ekuti Judha ndopatanga tiri. Taona kuti vateereri Judha mwana wechifo kuna Jacob. Tsika yaiveko ndeyekuti utungamiri umambo unobva pafirstborn ndiye anopiwa utungamiri. Saka Judha aive wechifo, aive firstborn ndiReuben, koteerera Simeon, kouya Levi, kozouya Judha. Saka tinoda kuongorora kuti zvakazofamba sei kuti zvizouya kufourthborn. Tatasira papi zvamngoma? Patanga tatanzwa Rubeni kuti nekaunhu kake kekungoneterera. Shuwa aida kutoba muning'ina kuvaning'ina, kungovaudza kuti no muning'ina hatisi kuzouraya, zvobva zvatongopera. Saka Simeon naRevi ndokuona kuti vanhu yaive mipengo vasingadzoreke chero nababa wavo. Ukaona munhu asiri kuteerera kunzwa zviri kutaurwa nababa. Tauda kuenda pana Judha paya, pana Genesis 37 mukoma. Verengai vhesi 26 na 27. Genesis 37 verse 26. Zvino Judha akati kuvana vababa vake, tingawaneiko kana tikauraya munun'una wedu tichivanza ropa rake? Uyai timutengese kuvaIshmaeri, mavoko edu arege kuva kwaari, nokuti munun'una wedu nyama imwe nesu. Vana vababa vake vakamuteerera.
manzwa here panzi vakamuteerera ende mukaona kuti ari kutaura zvinhu izviri ari kutaura Rubheni asipo, vanga vachiri kumafuro kuya. Rubheni ataura zvaataura paakupfuura vaIshimaeri. Judha mvati ngatimuburitsei mugomba umu timutengese timeke mari. Ende ari kuratidza kuti vamwe vese vakabva vamuteerera zvashayikwa kuna Rubheni. Saka kunyange ari kuvaudza zvinhu zviri wrong, ari kuratidza kuti ane kakomandi ameno isai anotaura zvine simba mukati mari ende oteerera. Ndi Judha hatirambe ichiona paunhu hwake tione kuti hwakadii pana Genesis 38 verse 15 to 18. Right. Pastor pavari kutiverengera Genesis 38 verse 15 to 18 tiri kuudzwa Judha atozoroora, but paakaroora mukadzi wake anga ashayika, vatone vana vakomana. Saka kwanga kwatozoita futi mukomana aroora anga ashayika asiya mudzimai. Saka mudzimai uyu ainzi Tama, kureva kuti anga ari muroora kuna Judha. Anga apromiswa kunzi chimbofanendako kumusha kwenyu kana chimwe chimukomana chidiki chakura tozokugara nhaka. Saka ndo nyaya yatakunzwa about Judha. Genesis 38 mukoma verse 15 to 18. Verse ya 15. Zvino Judha wakati achimuona akati chifeve, nokuti wakanga afukidza chiso chake. Akatsaukira kwaari panzira akati, douya ndipinde kwauri, nokuti wakanga asingazivi kuti mukadzi womwanakomana wake. Iye akati, unogondipeiko kuti upinde kwandiri? Akati, ndichakutumira mbudzana inobva kuzvipfuwo zvangu. Akati, uchandipa rubatso kusvikira waituma here? Akati, ndichagokupa rubatso rweiko? Iye akati, chimete chako norwunzi rwako netsvimbo yako iri paruoko rwako. Akamupa izvozvo, akapinda kwaari, akava nemimba naye. Ndi Judha kuma kudzungudza musoro sengo chiitaurai muri kudzungudza musoro aiwa warefamba ndi Judha pari kutsanangurwa nyaya yeupombwe hwaakaita. Hausi udukuba, wakakura pakuti kurara nemuroora. Saka chandinoda kuti tione mukoma, nyaya iyi tiri kudzidza zvaKristu. Ari kunzi kana tiri kutaura hunde yaJese, iye ibhuranchi. Kana tiri kutaura hunde yaJese, iye ndiwo mudzi. Kureva kuti ana Jese vasati vapo aiveko kumashure. Ndobva taona kuti rudzi rwaJudha naDhavhidhi rudzi rumwe chete. Saka kana ari mudzi kuna naDhavhidhi, tiri kunzi tione kumashure kwana Dhavhidhi kune dzinza raJesu, ndiro riri raJudha iri. Muri kuona mabudiro acho ka? Right. Paitwa chivapo. Hatidzokerei kuna Rubheni. Vakomana tu vaya ngatingoti vatobuda muresi, Simeon naLevi, toti kudi vaisa pasaidi. Hatidzokei kuna Rubheni. Pana Genesis 35 21 na 22. Genesis 35 verse 21. Yes. Israeri akafamba akapfuurira mberi akadzika tende rake neseri kweshongwe yeEdheri. Zvino Israeri agere munyika iyo. Rubheni akandovata naBhiria murongo wababa vake. Israeri akazvinzwa. Zvino vanakomana vaJakobho vaiva 12. Anzi apa ndiye Rubheni dangwe ka ari kunorara nemukadzi wababa. Right. Baba vachibva vasvinzwa. Pakaipa. Pakaipa. Muri kuona kuti muri hadzidi kudai. But maona here kuti vese Judha naRubheni chivi chacho chakada kuinzana. Cheupombwe ka. But uchiitwa newe mumba. Kuti Judha arara nemuroora. Rubheni arara nemukadzi wababa. Ndoza pandinoringa nyaya ndobhusha kuti zvinhu zviri kwere izvi nemuchinyatsoita. Saka panzi neBhaibheri Jakobho akazvinzwa. Pari kureva kuti pari kuburitsa fungo yekuti anzwa kuti ndozvaitwa nemwana, pane zvaaitarisira kuti mwana achaita. Mwana atadza. Either kuuya okumbira ruregerero kana kuti pane kakuchinja kebehavior. Saka Bhaibheri kangoti Israeri akazvinzwa. Riri kuedza kureva kuti akatimboona
Alright. Riri kuedza kureva kuti gatimboona kuti pane here kakutirimuka kuratidza kuti ndatadza. Yeah. Saka hatidzokerei kuna Judha. Judha wekurara nemuroora, toda kuona kuti iye wakadii zvazodiscoverwa kuna Genesis 38. Ndokwatava kudzokera mukoma verse 25 to 26. Toda kupindura mubvunzo wekuti mukomana wechi4 sei akazopiwa utungamiri dangwe riripo, ivo vari kuita zvitema zvakafanana. Yes. Zvino vakati vachiuya naye, akatuma shoko kuna baba vomurume wake achiti, ndine mimba nomurume une nhumbi idzi. Akati, docherechedzai kuti izvi ndezvani zvinoti chimhete nerwonzi netsvimbo. Judha akazviziva akati, iye wakarurama kukundeni, nokuti handina kumupa Shera mwanakomana wangu, haana kuzomuzivazve. Paya paapinda kumuroora, muroora angati ndipei chibatiso kuti muchazondipa mari yangu. Handitika ndobva apiwa yaive tsvimbo yaJudha. Saka Judha ari kutoratidza ndofunga ndiye aitova mumwe wevanhu vaiita dare iri, vanzwa kuti muroora aita pamiri, iye asina murume. Ndobva ati mudedze auye kuno, auye azourayiwa. Iye akati kuti ndiuye ikokoka hazvinyatsoite, endai netsvimbo iyi nechimhete ichi monondibvunzira kudare renyu kuti muzive kuti no, pamiri pandinapo pane muridzi. Muridzi wacho ndiye muridzi wezvinhu. Hanzi akaita sei Judha, uye akaziva zvinhu zvake. Aita sei kanzi muroora akarurama ukundeni. Very good. Abvuma kuratidza kuti akaona kukanganisa kwake. Zvinova zvinhu zvatashaya kuna Rubheni. Paaona kuti ndo mamiriro aita nyaya, abvuma to the extent yekuti azviona ari the worst sinner, zvekutoti ari kutoti uyu ari better than inini. NdiJudha ndiye watiri kuramba tichitresa. Handei futi tidzokere kuna Rubheni, tirambe tichivatsinhanisa tione kuti anobuda achiita kunge zvinonzi anodhisevha ndiani. Kwakazoita nzara ka Joseph ari kuEgypt, ndobva vambotengeserwa chikafu, but chauda kupera. Saka vanga vanzi imimi kuti ndigutsikane kuti zvamuri kutaura chokwadi hamusi maspai. NdiJoseph angadaro, endai munoya nemwana wamuri kuti makazvarwa muri 11, ndaakusara ndakachengeta Simeoni kunoko, chiendai munoya newamuri kutaura kuti last born, ndigutsikane. Saka vachiona kuti chibage chaakupera, Rubheni first born yakabva yaenda kuna baba, achida kukumbira kuti tipei Benjamin tiende naye kuEgypt ndokuti tigone unotengeserwa chikafu. Saka ndopandauda kuti muverenge pana Genesis 42 mukoma. Verengai verse 36 na 38. Genesis 42 verse ya 36. Yes. Zvino Jakobho akati kwavari, manditorera vana, Josefa haachipo naSimeoni haachipo, zvino moda kutora naBhenjamini vo? Zvinhu zvose izvi zvandiwira. Ipapo Rubheni akataura nababa vake akati, mungauraya henyu vanakomana vangu vaviri kana ndisingadzoki naye kwamuri. Chimuisai henyu mumaoko angu, ini ndichauya nayezve kwamuri. Vakati, mwanakomana wangu haangaburuki nemi, nokuti mukoma wake wafa, iye wasiyiwa ari oga. Kana akawirwa nenjodzi parwendo rwamunofamba, muchaburusira vhudzi rangu jena kubwiro nokuchema. Saka Jekobho akaramba akati, iye zvinei Simeoni mamusiya akavharirwa mujeri, mumwe wacho Joseph handisi kuziva kuti ari kupi, mauda kutora Benjamin. Zvikanzi naRubheni akada kumbomiramira kasemukomana mukuru. Ndakachava kuti dhiri raida kuitsinira munouraya vangu. Ndinoti mungoona kuti hanzi munouraya vangu tu, ndikasadzoka newenyu. Unoza kuuraya mumweka hakutsive kauya ashota uyu, unobvaona kuti kakurizina kacho. Hanzi Jekobho akaramba. Tauda kuonawo Judha, because nzara chibage chakasvika pakupera, kwaifanira kudzokerwa kuti vanotenga. Pana Genesis 43 verengai verse 1 to 7 tichinzwawo Judha achikumbira baba same request. Genesis 43 verse 1. Zvino nzara yakanga iri huru munyika iyo. Zvino vakati vapedza zviyo zvavakanga vabva nazvo Ejipita, baba vavo vakati kwavari, dzokai
endaizve mutitengere zvokudya zvishoma. Judha akataura navo akati, murume uya wakatinyevera kwazvo akati, hamungatongovoni chiso changu kana munun'una wenyu asati anemi. Kana mukatuma munun'una wedu nesu, tichaburuka kundotenga zvokudya. Asi kana musingamutumiri, hatingaburuki, nokuti murume uya wakati kwatiri, hamungavoni chiso changu kana munun'una wenyu asati anemi. Israeri akati, makandiitireiko zvakaipa zvakadai, zvamakaudza murume uya kuti munomunun'una? Ivo vakati, murume uya wakatibvunzisa pamusoro pedu napamusoro pehama dzedu. Akati, baba venyu vapenyu here? Munomunun'una here? Tikamupindura namashoko avo, taigoziva here kuti uchati, burukai nomunun'una wenyu? NdiJudha akabudirira here? Verse 8 to 11 ipapo pacho. Genesis 43 verse 8. Zvino Judha akati kuna Israeri baba vake, tumai henyu mukomana neni, tisimuke tiende tirarame, tirege kufa, isu nemi navana vedu. Ini ndichava rubatso rwake. Mungamureva paruoko rwangu. Kana ndikasauya naye ndikamuisa pamberi penyu, ini ndichava nemhosva kwamuri nokusingaperi. Nokuti dai tisina kunonoka, zvirokwazvo tingadai tadzoka zvino rwechipiri. Ipapo Israeri baba vavo akati kwavari, kana zvakadaro, itai chinhu ichi. Chimirai makadaro. Maona here kusiyana kweproposal yaRubheni naJudha? yaRubheni iri kuti munouraya vana vangu. yaJudha iri kuti inini ndinopinda pachinzvimbo chake ndive rubatso. Kuri kwekuti arida kuurayiwa, vanouraya ini. Muri kuona kuti ari kufanira kunongedzera Kristu. Akapinda panzvimbo yevatadzi. Uyu Rubheni kwaari zviri raiti ari kuti munhu ngangotsinhanisa nevanani mazona manje. Kusvikira baba vacho vati ndazvinzwa, chiendai naBhenjamini. Already tiri kutoona kuti Judha ari kuita prevail, ari kukunda, ende vakazosimuka mukoma. Ndobva vaenda vakanotengeserwa kusvikira Josefu azvizivisa kuti ndini Josefu. Chiendai munaye nemhuri yese nababa vauye kunoko. Saka vaenda vaamhuri yese vasvika kuEgypt. Vasazoti tonanga kupi. Inzwai munhu akatumwa naJakobho kuna Josefu kunobvunza kuti saka tasvika tiri kusvikira kupi. Endai pana Genesis 46 verse 28. Genesis 46 verse 28. Verse ya 28. Akatuma Judha pamberi pake kuna Josefu kuti amuratidze nzira inoenda Gosheni. NdiJudha. First born iripo, Simeon aripo second born, Levi aripo third born, but vasvika muEgypt havasi kuziva kuti vochipfuurira sei. Bhaibheri riri kuti Israeri anova Jacob akaentrasta nyaya iyoyo kuna Judha. Judha naRubheni vakaita zvitema zvakafanana. Judha akatendeuka nemwoyo wese, Rubheni akaignora. Judha ari kuratidza maleadership skills, Rubheni ari kushayikwa. Judha ari kufanira kunongedzera Kristu paari kuti kukada kuita chinouraya Bhenjamini, inini ndichafa pachinzvimbo chaBhenjamini. Zvinova zvatakaitirwa naKristu. Rubheni akundikana ipapo. Tiri muchidzidzo chiri kuti shumba yerudzi rwaJudha. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumirio kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuva, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa. Jesu
imbanyi mudambudzo Jesu aponesa neupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekupfawa moyo unodamutsa imiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonde ninga miore kukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonde ninga miore kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonde ninga miore kukurira Jesu aponesa miore kukurira Jesu aponesa miore kukurira Jesu aponesa. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu shumba yerudzi rwaJudha. Taona muzvikamu zvapfuura kuti ari kunzi shumba yerudzi rwaJudha ndiKristu. Ndo zvabuda pachena muno. Right. Ngatisvike pakunopedza chidzidzo tichingoona iri Jacob baba vaRubheni naJudha vachikonkluda vakunofa vachipa ropafadzo kuvana. Tibva taona zveshuwa kuti zvishoma zvataona pataverenga ndofanika maonekerwa azvaitwa nababa vacho yakubereka vakomana. Pana Genesis 49 verengai vhesi 3 na4 nevhesi 9 na10. Genesis 49 vhesi ya 3. Rubheni, iwe uri dangwe rangu, simba rangu nokutanga kwesimba rangu, ukuru hwokukudzwa noukuru hwesimba, unotutuma semvura, haungavi noukuru nokuti wakakwira kuuvato hwababa vako ukausvibisa, wakakwira kumubhedha wangu. Vhesi ya 9. Judha mwana weshumba, iwe mwanakomana wangu, wakwira uchibva pane zvakaurawa, wakakotama, wakanyanga seshumba, seshumbakadzi. Ndianiko uchamumutsa? Svimbo youshe haingabvi kuna Judha. Right. Mapaona kapo. Atotanga ati Rubheni ndiwongori mukuru, ndiwe wekutanga. Right. Asi haungave mukuru. Alright. Kuratidza kuti kusvika panguva yekunofa kwababa Rubheni haana kutendeuka pachivichi. Anga asati ayanana nababa. Anga asati ayanana nababa. Judha ari kutonzi iwewe tsvimbo yeushe icharamba iri kwauri. Saka chaita kuti Judha apiwe utungamiri kana kuti umambo huchiuya kwaari chiingo ini Samari. Panapa unhu hwake. Thank you. Magona kupi i-character. Character. Aita prevail because of character. Hapana hondo yarwisa madzikoma, hapana kuvachita kwaaita, i-character yamukwidziridza kusvikira apiwa umambo. Saka kana Jesu Kristu achinzi shumba yerudzi rwaJudha,
atori mambo Kristu. But chimwe chatiri kutonzi tidzidze tichiona achifananidzirwa naJudha kuti tizoti umambo hwake anohudhizevha because yezvaari. First Chronicles 5 verse 1 na 2. Makoroniko yekutanga 5 vhesi ya 1. Yes. Vana vaRubheni mwana wedangwe waIsraeri, nokuti ndiye wakanga ari wedangwe, asi zvaakasvibisa nhoo yababa vake, udangwe hwake hwakapiwa vanakomana vaJosefa mwanakomana waIsraeri. Naizvozvo mazita amadzitateguru haaverengwe noudangwe, nokuti Judha ndiye wakanga ari mukuru pakati pavana vababa vake, mutungamiriri akabva kwaari, asi udangwe hwakanga huri hwaJosefa. Maona kuti Bhaibheri rabva rachisamaraiza zvikanzi nenyaya yekarekta Judha ndiye akabva anzi mutungamiriri abve kwaari, kureva umambo. Alright. Wakatobva kufirst born uchiuya kufourth born because of character. Saka mukuchipedza chidzidzo chaticho kuna zvakazarurwa, Jesu Kristu ishumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDavid. Tauda uchibatanidza David naJudha. Alright. Toona kuti zvii zvinobva zvabuda ipapo. David ane nyaya dzakawanda, but nyaya dzaanoda kufanana naJudha dziri paya paatora mukadzi wemusoja wake, pane Uriya anga ari jinda muhondo yake. Saka chivi ichocho hachinaonaka mukoma. Vese vari kuratidza kuti chivi ichi chinenge Mwari haachione zvakanaka, hachinosotesa Mwari. But David akabatwa sekubatwa kwakangoita Judha. Pana 2 Samuel chapter 12 verengai verse 5 to 7a neverse 13. 2 Samuel chapter 12 verse ya 5. Ipapo kutsamwa kwaDhavhidhi kwakamukira munhu uyu kwazvo, akati kuna Nathani, naJehovha mupenyu, munhu wakaita kudai unofanira kufa, uye unofanira kuripira gwayana iro namana zvaakaita izvozvo, uye zvaakanga asine nyasha. Nathani akati kuna Dhavhidhi, ndiwe munhu uyu. Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakakuzodza iwe kuti uve mambo waIsraeri, ndikakurwira paruoko rwaSauro. Verse 13. Vhesi ya 13. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Nathani, ndatadzira Jehovha. Nathani akati kuna Dhavhidhi, Jehovha wakanganwirawo zvivi zvako, haungafi. Muri kuona kufanana vateereri kuri kuita nyaya yaJudha neyaDavid. YaJudha taona kuti Judha paakati muroora ngaafe aita pamiri sei. Muroora akangotumira tsvimbo nechimhete, ndobva Judha aona kuti jowe ndini muridzi wezvinhu izvi. Pana David Nathani akayaneka nyaya yake kuti kwakuine murombo ane hwai imwe chete nemupfumi ane hwai dzakawanda, mupfumi kwakutora hwai yemurombo. David akati no, munhu akadaro ngaafe. Nathani ndobva abva ati ndimi munhu wacho. But mungoona zvaitwa naDavid, abva ati ndatadzira Mwari. Same character yakaitwa naJudha mukoma. Vese vanobvuma kutsiurwa. Mushure mekunge vatadza vese vanobvuma kutsiurwa. Saka muri kuona toti kudii nedzinza rakabva Jesu? Idzinza rekuti kunoratidza kuti kutadza kwaiga kuriko, right, kwakakura kwemhando yepamusoro. Asi vaitadza kana vatsiurwa votendeuka, vobva vatendeuka. Pana Jeremiah 23 manje paakunyatsonongedzera Kristu verse 5 to 6. Jeremiah 23 verse 5. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha, mazuva achauya andichamutsira Dhavhidhi bukira rakarurama. Iye uchabata ushe ari mambo, uchaita nouchenjeri, achitonga nokururama, achiita zvakarurama panyika. Pamazuva ake Judha vachaponeswa naIsraeri vachagara vakachengetwa. Zita rake raachatumidzwa ndireri, Jehovha ndiye kururama kwedu. Saka chiprofita ichi chaitofanonongedzera Kristu. Alright. Kuti zviri kuratidza kuti kukumhuri kwaDhavhidhi pakundikana, because panguva yaJeremiah imba yekwaJudha vaIsraeri vanga vakuda kutoenda kuutapwa. Madzimambo ese aingoteedza nekupedzisira kusvika kuna Zedhekia vairamba vachiita zvakaipa.
pachiratidza kunge pasina hope yekuti kuchaitawo mambo musvinere akarurama. Saka pakabva paita chiprofita chajeremia chichinongedzera kuuya kwaKristu, zvikanzi pabukira raDhavhidhi pachauya mambo achaita kururama. Mumazuva ake vaIsraeri vachaponeswa. Zvekutoti makore paakapindana mukoma, vaIsraeri pavaiverenga chiprofita ichi vaitoziva kuti chiri kureva Mesiya, chiri kutoreva mambo akarurama anenge ari mutungamiri wekwaJudha achabva nefemili iyoyo. Saka makore apindana takabva tasvika kuNew Testament. Saka vanhu vese vaigara vachiziva kuti mwana waDhavhidhi, kureva chizukuru chichabuda muimba yaDhavhidhi, ndiye achauya nekururama, ndiye anenge ari muponesi, ndiye anenge ari Mesiya. Saka Jesu paazoya vateereri mukuita kwaaita zvaaita, vaIsraeri vaive neshungu yekunyatsoti vazive kuti Mesiya ndeupi. Vaiziva kuti anenge ari mwana waDhavhidhi, kureva kuti chizukuru, asi aine umambo hwasiyana nehwana Dhavhidhi nanaHezekiya, uye paari panenge pakazara kururama. Zvakadaro zvekuti ukaerenga kuna Luke 18, imi mambomunzwa here munhu ainzi Bhatimia? Bhatimia uyo anga ari bofu wokuchema achidaidzira achiti mwanakomana waDhavhidhi achireva Jesu. Saka munomuziva akadaidzira achiti kudii? Achiti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni, achireva Jesu. Statement iro raiti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni raireva kuti achirarama neubofu kudaro, zvaainzwa about Kristu nekarekta yake, akakonkluda kuti ndiye Mesaya aitaura. Chii chaakaita paakadaidzira kudaro? Chakaitwa naJesu. Chakangoitika panyaya iyo paakadaidzira. Vanhu vakadawo muti nyarara kaiye akaramba achidaidzira. Sei vaimunyararidza? Ndopandiri kuda matogona. Vaimunyararidzirei? Kuti uri kusembura tenzi. Aiwa, haisi yekuti aita noise. Anganyanyaita noise yakadii munhu wani, ivo vaive mhomho yevanhu. Saka vaimunyararidzira. Aimunyararidzira nyaya yetitle. Vainonoka kutoona zvakaonekwa naBhatimiyo, because title yekuti mwanakomana waDhavhidhi yenge akatakura zvikunja zvikuru, yaireva kuti ndiye mambo wevaIsraeri azere nekururama. Mumazuva amambo iye ndo mune kuponeswa kwedu. Saka people were not yet prepared kugashira Kristu saMesaya. Vaida Kristu ari totichi, mumwe munhu angori famous mazuva iwayo totichi, aingoita mukurumbira asi Mesiya. Vanhu vaiona Kristu ari kunge celebrity yenguva iyoyo, semunge munhu angori famous. But uyu muchinda Bhatimio airarama neubofu aisaona zvichigumira ipapo. Aiti akanzwa zvaitwa naKristu, onzwa maripotsi neunhu hwake, akaona zvichinofanana exactly nechiprofita chainongedzera kuti uyu ndiye mwanakomana waDhavhidhi, Mesaya, muponesi wevanhu. But people were not prepared to accept. Saka vari kuti nyarara, inda vari kutaura kuti son of David. Havasi kuona mupfungwa dzavo kuti haasiri yeMesiya. Haasiri yeMesiya. Handei pana Matthew muone semunyaya iyo, Matthew chapter 21 mukoma. Verengai verse 9 neverse 15 to 16. Mateo 21 vhesi ya 9. Vanhu vazhinji vakanga vakamutungamirira navakanga vachiteera vakadanidzira vachiti, hosana kumwanakomana waDhavhidhi. Vhesi 15. Yes. Asi vaprista vakuru navanyori vakati vachiona zvinoshamisa zvaakanga achiita, navana vachidaidzira mutemberi vachiti, hosana kumwanakomana waDhavhidhi, vakafa neshungu. Vakati kwaari, unonzwa zvavanotaura ivavo here? Jesu akati kwavari, hongu, hamuna kutongorava here kuti mumiromo yavacheche navanomwa makakwanisa kukudza? Saka nyaya yekuti hosana mwanakomana waDhavhidhi yakaramba ichinetsa. Apinda kekupedzisira muJerusarema, yanzi vana nevanhu vakaita ruzha vachidedzera mwanakomana waDhavhidhi, ye hosana vachidaro. Vakuru vechechi manje havana problem nezvimwe zvese pavainzwa pekunzi son of David, because vaiziva magwara aJeremiah 23 kuti ari kureva kuti Mesaya.
ende vari kureva kuti munhu uyu akarurama, because kwakwatonzi pabukira radhavhidhi pachabuda mambo anoita zvakarurama akachena. Saka ukaera watongoti mwanakomana wadhavhidhi waiedza kureva kuti murume uyu akarurama, yeti ivo vairamba kuti zvinzarwo pana Kristu. Saka vakabva vaenda kwaari zvikanzi vakuru, inzwai zviri kuita vana, tokumbirawo muvanyararidze. Chavari kunzi vanyarari ari kunzi mukasiya vana vachiramba vachikuti son of David iblasphemy, nekuti son of David ndimesaya, musatendere kudaidzwa netaito iyoyo. Saka zvaitika sekudaro, Jesu akabva ati imi hamuna kuzvidzidza here kuti vana ava kuna vaprofita vari kutotaura zvinhu zvakarurama zvechokwadi. Saka akabva ona kuti vane mistake, havasi kuziva kuti taito yekuti bukira radhavhidhi kana kuti son of David rinorevei. Saka Jesu akabva ati gandichivabatsira vanyatsonzwisisa kuti profesiya haisi kungoreva kuti muzukuru waDhavhidhi njee. Ndobva aenda pana Matthew 22 verse 41 to 46, ndo vhesi redu rekupedzisira riverenge Matthew 22 yes, verse 41. Yes. Zvino vaFarisi vachakaungana, Jesu akavabvunza akati, munofungeiko pamusoro paKristu? Mwanakomana waaniko? Vakati kwaari, waDhavhidhi. Akati kwavari, Dhavhidhi wakagomutumidza seiko nomweya ishe wake achiti, ishe wakati kuna she wangu, gara kurudyi rwangu kusvikira ndaisa vavengi vako pasi petsoka dzako. Zvino kana Dhavhidhi achimutumidza ishe, ungagova mwanakomana wake seiko? Kwakanga kusino munhu wakagona kumupindura shoko, uye kwakanga kusino munhu wakatsunga kumubvunza chinhu pazuva iroro. Taito yekuti bukira radhavhidhi kana kuti son of David yaive ine zvakawanda kupfuura zvekungoti chizukuru chaDhavhidhi. Saka akubvunza vakuru vechechi ari kuti naini, iye mesiya paachauya mwana waani Kristu? Zvikanzi anofanira kuuya ari mwana waDhavhidhi. Vaizi vachiprofita zvikanzi magona. Zvikanzi but pari kukonfyuza ndepekuti ukachiverenga mapisarema aDhavhidhi, iye Dhavhidhi aitotiwo kuna Kristu ishe wangu. Saka kana Dhavhidhi ari kuti ishe wangu kuna Kristu, isi tiri kuti Kristu mwana waDhavhidhi, pari kufamba sei? Mukuru ndiani ipapo? Hanzi vakuru vechechi vakabva vati apa pari kutoti netso togona kutadza kuwana minduro. Saka zvaaida kuti vaone ndezvekuti taito yekuti shumba yerudzi rwaJudha, bukira raDhavhidhi, yaireva Mesaya, hongu panyama ari kubva kurudzi rwaDhavhidhi, asi ushe hwake, utongi hwake huri before David, huri ahead of David, hunotandira nekusingaperi, nekuti iye David aitotiwo ishe kuna Kristu. Saka taito iyi iri kureva Kristu pachake aiveko ana Jese nana David vasati vapo, akazozvarwa hake panyama sechizukuru chaDhavhidhi, asi paari ane utongi, ane umambo huzere nekururama. Saka chidzidzo shumba yerudzi rwaJudha chiri kureva Kristu pachake. Pastor, ndokumbira kuti muconclude chidzidzo ichi mubva mapa vateereri phone number dzekuti vakatisira mameseji tinovapa linki yekuti vapinde mumagrupu matinotumira zvidzidzo zvekuti vagone kuwana zvimwe zvidzidzo zviri kumashure zvinobatsira pakunzwisiswa kwekudzidza kwebhaibheri kwatinoita pachirongwa chino, the second coming of Christ. Tinoda kutenda nekuva nesu muchirongwa ichi vateereri. Ufunga zvatijekera kuti shumba yerudzi rwaJudha ndiKristu. Ende zvabuda sei kuti azodaidzwa kuti ishumba yekwaJudha. Umambo hwakapindwa naJudha nekuda kwekarekta. Yes. Hausi umambo hwakapinda nesimba rekurwisa. Tinoda kutenda, ngatirambe tiri pachirongwa, tibatei panhare dzinotevera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tunga
tungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyana mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokuona